morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare nenyaya dziri kuitika pari kupisa pari hot. Kana uchinge watosvika panapa, you know what to do. Kutanga nekulike ndo chinhu chakakosha kuitira kuti taakupinda munyaya tinenge takasunungukirwa tichida kuonesana zvinhu zviri kuda kuitika. This time gore ratakuda kunopinda iri pachapisa. Politics kana makambodzinzwa dzakamboitika dzekuZimbabwe kumashure kwesoko, kubva kumashure kumakore vanhu vese vamungada kutaura tisati anatsvangira vasati vapinda mupolitics, pavakazopinda pavakabuda pakaitwa nanani. 2026 politics dzekuZimbabwe dzakuda kupisa, pachapisa. Ndikukutaurirai kuchachemwa, kuchafarwa, kune vachamhanya neupenyu hwavo kutotiza chaiko chaiko, kuita vamwe vachaita sei vachadzoka vachibudirira zvinhu zvichienda kumberi. Right, regedzai titangire pane nyaya panapa muri yeZimbabwe zvinhu zviri kuitika. Vanhu vakawanda makaona Mutsvangwa yesterday achitaura rough ari muJongwe house, and I was like, Mutsvangwa amen is that guy wokuti kutaura maybe ndo basa rake. But you know what Mutsvangwa says, President Emerson Mnangagwa is the undisputed and unchallenged leader of the ruling party, despite some noises and side shows from within and outside trying to destabilize his rule. Although Mutsvangwa did not name Vice President Chiwenga as one Mnangagwa's rivals, it was clear he was talking about him, saying Mnangagwa has a long institutional memory and is the custodian of the party, not pretenders given to unchecked ambition and self-glorification. Mutsvangwa implied Chiwenga has been defeated and there is no one challenging Mnangagwa anymore. But let me show you something zvakaitika pamashure up, and I know kuti a lot of you guys kana pachitaura nyaya dzepolitics munodwa kuignore. Now because the situation iripo ndeyekuti Chiwenga ari kutoregreta zvaakatoita pane Operation Restore Legacy. Vamwe isusu vana veZimbabwe tinongoedza tichiti Coup, zvokuti Operation Restore Legacy mastatements akazotaurwa vakuzoda kuchenesa chinhu chavo kuti zvisanzi Mugabe atorwa chinhu nechisimba, vanga vada kutry kunopanobita, but zvinhu zvacho zvaingopisa still zvaingonetsa. That's why makazoona kuti pa2018 vaitoda by bhuku by hook by whatever kuti vangonzi vahwina that election, kuti vasanitize vanoita chinhu chacho. That's why makazoona chamisa paakatanga kupinda paipa akabuda chiti ndozvidira jecha. Aizoti aiwa iwo tikatokuzoti iwo takudira jecha, takuzoti iwo uri president weOperation Restore Legacy kana kuti Coup muri kubata nyaya yacho. But Chiwenga ari kuratidza kushushikana zvisingaiti, akabatikana. If you guys kana makambopfura nepane dossier rake raakavhura vakomana vakadurura chest vaka offload hana. Now pane issue yakabuda in paragraph 2 achiti, Comrade President, in November 2017 we took a bold and necessary step to remove former President Robert Mugabe from power because he sought to manipulate our constitution for personal gain. He allowed certain individuals and family members to seize his executive authority and abuse it. He ignored the suffering of the people while a corrupt elite looted with impunity. He turned ZANU-PF into a personal fiefdom, discarding its founding values. Murikuona, it's a regret already. Kuti murume ari kutoregreta vedu takatoningirigina isusu tichitoti mbizo maudotudza zvimuchitiimbira zvokuti 2030 ndeya Emerson like Mutsvangwa like zvakutaura chiti Mnangagwa is untouchable, unchallenged, what undisputed, achitaura zvaari kuda zvese izvozvo. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurwa panapa mustatement racho ngoti aiwaka isusu takaita chinhu ichi tichitoziva kuti tinoda kuningirigina. And guess the answer yakapindurwa naZiyambi. Inozoti Ziyambi chaanotemba. Ini ndakatombozvitaura ndikati I don't think kuti Ziyambi is the one ankanzi akanyora this respond. Honestly I don't think so, because iye akabuda kati there is no evidence to substantiate the claim of constitutional manipulation by the former president. In fact, there is nothing to indicate that Operation Restore Legacy was done because the former president was manipulating the constitution for personal gain.
autoudzwa dziwo hakuna zvakadaro. Saka iwe pane zvimwe zvokuti uchinzwa kuti isusu taita chinhu chakadai, saka kurota vakomana vakaitiswa chinhu chavasingazivi. That's why he is regretting right now, because wakudzwa kuti iwe zvototaura kuti uyu Mugaba aitomanipulata Nikili ndezvako izvo. That's not it. Iwe ndo zvauri kufunga kuti Mugaba aimanipulata chinhu ichi, but hayewa angasingamanipulata, hapana evidence. Ina njazivi kuti varume vari kutoda kutoswera vachinomuningirikina, but zvekuti operation restore legacy takabvisira ningirikina achiningiri because of constitution. Saka ndosaka in short arungonzi uyu siya arowe bhora mberi, period. Siya arowe bhora mberi aite zvaari kuita. Now akadzoka paragraph 3 akati during November 2017 we risked everything, our lives, our freedom, our future, to restore and defend our legacy, the party and the constitution. Unozati kungoregreta kwega kungoti chandakazviitira zvangu zvese zvaakazviitira mareasons anga ari musoro make kuti ndo ari kuzviitira ari kungoprovwa wrong. Zimbabwe ndo pakapindura akati it is denied that any few individuals, particularly the writers of the document, sacrificed their lives for the attainment of Operation Restore Legacy. Zimbabwe from all walks of life rose and participated in supported Operation Restore Legacy. Let us acknowledge the collective effort, desist from claiming heroism from work done by many. There is no denying that Operation Restore Legacy has significant backing. A considerable amount of resources was invested to guarantee its success. It is unlikely that an operation of the scale could have achieved its goals without substantial financial support. For the record straight, Mr. Kudakwashe Tagwirei put in a total of 5 million liters of fuel, food, and other provisions for soldiers, as requested by then Comrade General Chiwenga. Furthermore, he put in 1 million liters of fuel, $1.6 million US to the party. So, what are we saying here? Tuti zvakadhakwa zvese zviri kuitika. That's why Chiwenga is regretting, and ndo patikuti he is regretting life yake yese, even in his next life afaka zvipama futi afaka zvidzokorodza ndoti kwamana chandakazviitira kushanda nevanhu ava nemoyo wakadai soa izvo zvakutonyatsoita vanoda kuti 2030 takutopinda enda vakutotaura kuti hamisika hazitopeke chaka Chiwenga achawani. Iwe do you know kuti even panoitwa chinhu chese chiya panenge pane mamwe maagreements anenge akaitwa saka iwe tikadai so ukarovawo wakadai like the rumor yaitendera chinzi pakasainiranwa pasi vakatowirirana kuti amana iwe isusu tikudai so but iwe ndichakupawo uzopinda wotongo wombopanzwa kuti pari sei vakatowirirana. Saka iwe chimboya ndimbokuta vice uchimbogainawo experience. That was the agreement according to the rumors inogara ichingotenderera mastreets, even though isusu edu zvinhu zviri confidential because izvezvo imagine kuti ziyambi amene kuti ranga radzungu kana kuti kuda kunyatsoprova point kuti nyatsobuda iri packed chazvo pane zvinhu zviri confidential like zvokuti Tagwirei akasponsor Coup, akasponsor that Operation Restore Legacy 1.6 million USD, millions efuel maliters, chikafu chaidiwa nemasoja nezvimwe zvaidiwa kuti zvinhu chienderere kumberi chipfambe because kana uchida kurova chinhu chinonzi chibhakira chekumombe kuvhiringidza munhu pane pachidiwa maresources. Tarisai yakaitika kuBenin yanga yakuda kunoitwa but yakafela. Why? Because maresources panenge pasina futi connections nemamwe masoja. Saka unoona kuti mamwe masoja akazongoya akabata vakomana 14 varwanzi madoa mamchidaita sei but ichi chakanyatsoomekwa sure because treasure angobudise mari pachinhu chaasingazivi kuti toda unopa kumasoja inenge yakabatwa mari yenyika inenge nemabudget ine vanoireleasa mukada kureleasa mari yakawanda pakuto question kuti muri kuda kuedza kuita sei handi muri kubata zvinhu zvacho zvese zvine zvichiitika. Saka what are we saying here? Chiwenga ari kuregreta zvese izvozvo because akutodzwa nyaya dzakawanda zvese nyaya dzimwe dzakubuda zviri confidential dzatongo nyaya dzekuningina but unenge wakanzi tichakupawo uchapuwe uchaita sei hapasina
wanga wakabuda uchizoti une backup plan yako uzoti akada kuti vhara timbohamba tijairira takawanda kudai so tisita kudubura uyu anozotimisa ne inenge ngori one word kakuti akomana ngatidai vototi ndizvozvo anojairira futi uyu but izvezvi kuda kuti akomana ngatidai unonzi kudai kuita sei wakutobudikira mamwe mafaces osingaziva kana usingalinge nawo kudhara because pachavo vanenge vachitoziva kuti ikokosho wongori ningi amuonani ndo vanoiswa padhuze yavo vako vese vemudhuze vanobviswa iwe usatambere kuti pakatanga kubviswa vanhu vakawanda nana Obed mupofu zvavo vasina chavanoziva utikonzi hayo because uri mudhuze nauyo anasanyatwe ndo vanotiti tingadai vachitorimo vato pane mamwe maposition ari nani but tarisai kwavakaiswa kusports utinzi minister of sports anozive chine zvesport kana kuti akambokika bhora paarepo papa atozivi but kungonzira imboenda zvakaitwa naparents chiri zvekuti baba imboendai kana mumbonotsvaka kana mumbonoita kana zvekuagriculture muchimbonoona kuti zvakamira sei shiri dziri kumara pazvirimwa here kana kuti pachi pakashata but muri Zimbabwe zvese izvi zviri kuitika ndambotaura chitanga panapo kuti 2026 richava gore rakasiyana richava gore rine musiyano pane politics dzamakambonzwa dzamakaona pachatika politics dzimwe dzekuti munenge musiri kufungidzira motoshamisika kuti saka zvinhu zvese ndo zvimaitikira zvazoenda vese vamuri kuona kune vapana vari kupaparika don't worry ipolitics muchazoona I don't even know, I can't even explain what is about to happen but mirai mungoona handisi kuziva kuti ndiani achangari you know what panotungana dzemudanga apatorwe divi panonetsa ungaziva kuti ndiani kana kuti ana anoningina chiripo tichingova analyze kuti ningazodai so nhasi tichitoenda takadaro so ndo zvandanga ndinazvo muzuva ranhasi zvandati tingokuningina kuti handicharamba tichingokuonesai zvese ticharamba tichingokarova kasirizi kacho but ndisati ndaenda zvangu kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit ungori nepassport chete revalid bata company inonzi Education Research yana mukoma Owen ndo vari dzive namba dziri paflyer dzamuri kuona idzo taurai navo vakubatsirei kuregistera macompany nekuvhurira maFNB business account zvinotoitwa uri kwauri kumba kwako ikoko zvotofamba haumbotravel kuenda kune maoffices avo ende kana uchishanda navo ziva kuti hausi kudhila navanhu vari kuita zvinhu zvepasi pemuti saka vari reliable affordable vanhu vari trustworthy garai mavabata muchazodei mangwana.